Kwazoi kweli kwazoi. Mubaone segura. Mukazi muri kutaura nani? Ava. Kwazoi. Kona nyai nasi sigura chwiri tikumana makani gai. Nasi razwale nyure piri kuya mjipinda muno matale. Chikungura pamusoro nawe dare renyu ndizvo nayo mazuru. Chabwino. Apa tingamarize tembo tifuna kuziva kuti kana ari mankwara kupata ntchito, mankwara aya kupata tani, idzo dzapita tani, tapaponi napaponi. Zvinoamba tisida kupedza nguva, toda kuziva kuti mishonga makaishandisa sei, kubva mashandisa mushonga zvikazofamba sei kusvika pani zvasei pamusoro pedambudziko renyu ramakauya kuzopirwa mushonga muchirapwa pano. Narero nakudziva penango kani kuti pasi peje mudapita mudapedza chani pasi peje chani chine. Uye nhasi ndoda kuziva zvekare imwe nauye kuti kubva makapinda pagirazi makaona chii uye chii chakaitika pamaiona pagirazi apa. Tingacheza tese madhara pagirazi handina kupinda uramoka ndodo ari ndakaitambira ndakaiona makamuka ndodo mwese na wana makajamba tsvimbo mese nevana makara panze kapo panze mukareva kuti mundu akapata dzokuipa ngaasanduke. Makataura mumega nemuromo wemjiti munhu akabata chakaipa ngaasanduke. Ndidzo rarapasi asi nkanikani pakuyamba yo madhara uchibwera asi pakutanga kwenhau iyi baba muchiuya ine nafanira moza kuna ukosha ndine shoko rimwe chete rinoda kubvunza kuti mundu angaona dzakuipa iye aribe kana kuturo kuti angakumana dzakuipa iye kupata dzakuipa. Shoko rinoda kubvunza nderiko munhu angarote zvakaipa kuhope here kana kusangana nezvakaipa paupenyu hwake iye asina kubatawo chakaipa here. Kwete sekuru ndakabatiswa shuwa. Wakabata ka? Ndakabatiswa. Ipapo ndipo watanga kutaura chokwadi chako. Ndiko ndinopa watanga kutaura chokwadi. Ende pano inde ndakakubata nenyaya uroyi. Kutaura chokwadi pano sekuru tasvipa chavo vakakubata pauroyi. Nenyaya tsvimbo ndajamba tsvimbo ndakubata. Uyezve pakajamba tsvimbo paye sekuru vakakubata. Una naro? Nane naro here kana kupinda. Handina naro nokuti ndikutoziva kuti ndakaita zvokudyiswa zveshuwa. Aiga. Ya chabu. Ko wapiwa mushonga dauti umbotaura kushanda kwa mushonga kuti wapiwa mushonga yezvona nhasi zvidamira sei kutuzo kuti tizoti tapapi muzukuru. Wapiwa kubva pawakapiwa mushonga uchishandisa mushonga wokukurapa. Sekuru vada kuziva kuti kubva pawakashandisa mushonga wakapiwa panokurapa kusvika pani zvinhu zvave sei. Okumisa zvipoko kuti mumba mako muite bonde kuti zvase dauti kutaura muzukuru wakasununguka. Chibvira mushonga uyo wakapiwa wokumisa chipoko chaive chiita bonde newe. Ndozvada kuziva kuti pani zvinhu zvave sei. Sekuru chipokocho kamwe chete ikoko pandakangopiwa mushonga iwowo. Pandakarara chakabva chauya ndakangochitarisa kubva chatiza kubvira ipapo nhasi handisandachiona futi. Wamochitarisa kubva chatiza? Achakatiza nokuti ndaiziva munhu wacho nefesi yake saka ndakachiona kungotarisana chibva chatiza. Okay. Saka apa warara mazuva ano kuita sei? Aiwa ndiri kurara zvakanaka kutonevetsa kutondibvedeza kutomukawo kwaichawo mushonga. Wakaza kutozungudza kuti muka kwachena? Ko paipa usati wapiwa mushonga chichaibvedera waimhanya sei kwaimhanya kangani usiku? Ndandisingarari. Ndanga ndisingarari. Ndopi mwana wakamboudza? Wana hapana wandakaudza. Chinazotsanangura zvaiitika zvese muzukuru takapiwa mushonga. Ndisandapiwa mushonga. Vana vako vapo nhasi taura kubata kwakaita mushonga nezvaiitika kana zvipoko zvacho nehama dzako dzakafa nemaurayiro amakaitana taura tizvi. Unotangira kubvira pakupiwa kwakaitwa mushonga. Chii chakaita kuti unotsvaga mushonga wako nezviitiko zvakazoitika zvichikonzereswa nemushonga zvese? Mushonga wokutanga wandinoziva inini wandakanotsvaga ndiwe mukadzi kuti ndimudyise. Nenzira yekuti ndatora mukadzi wekutanga ndobva tarambana ne7 years. Ndobva ndatora mukadzi wechipiri
ndobva tarambana futi ni 7 years. Ndobva ndazopiwa kutotsvagawo kuti ko chii chiri kukonzera. Umwe ndobva azondipa mushonga mandi kuti zvanyanya. Ipo mwana mudiki unongoti 7 years wasiyana nemukadzi, 7 years wasiyana nemukadzi. Saka uyu ndokutsigisa kuti udane nemukadzi waunenge wadana naye iye zvino uzodya naye. Ndiwo wandinoziva. Wechipiri ndakazotorawo kubasa, kusimbisawo kubasa ndandisingasevenzi kupedza kana 3 months, 2 months ndabuda, 2 months, 3 months ndabuda. Ndobva ndakazopiwa umwe kuti unonokanda mubasa maunoshanda, uchizora mubhotoro mafuta kuti kana wapindawo basa ugare uri pabasa. Ndiwo andinoziva chete. Wechitatu hausi kuti ndakatotora mushonga inini pachangu, ndakaita kunge kuhope kurota, so ndichiiswa chinhu pano ndakagadzikwa kutondigadzika kudaiwo anzigara apa mfatagara ubva ndanzi pfee pano pachombwa chechi ndobva ndazoiswa chimwe futi munzeve. Saka kazhinji zvaiti munhu kana akandireva kana akadii ndaitozinzwa munzeve kuti ndikarara ndobva ndairota kuti munhu ari kundireva ndinenge ndaitonzwa nevhoisi yake. Ndizvozvo chete sekuru, asi kuti ndinotsvaga mushonga kuti ndinoda kuuraya munhu handina. Taura chokwadi muzukuru. Munhu ungaisiwe chinhu munzeve usingazive napadumbu kutanga munhu kurota kuti ndengati zvakati ndengati zvakati. Ndizvo zvandakatoitwa izvozvo. Kana vakadzi vangu pandakaroora ndakaudza kuti inini ndine chinhu paguvhu pana, asi ndakaita zvokuiswa. Munhu akandiisa ndomuziva, ndovatezvara wangu wandakasiyana nemukadzi wangu. Saprofiti yavo yanga iri kuti vaizowana profiti yei? Inini wakandiisa ndisati ndarambana nemwana wavo. Wangu achitoda kuti tifambe tese. Ndakaita zvokutizawo manje wandiisa kudhara. Ipapo nguva izvozvo ndandiri kuMalawi. Ndobva ndakaita zvokutiza, asi chinhu ndandaiswa kudhara. Ndakaiswa paguvhu panapa nechimwe munzeve. Ndiko zvandinoziva chete sekuru. Handingauige ini ndoda kupona. Asi kuti unotsvaga umwe mushonga kuti ndidaida akara. Kuti ndikauiga kana ndikutoiga chiitiro chekutoti ndoda kuramba ndinazvo. Zvandinotoziva ndizvozvo sekuru. Hapana zvimwe zvandingakwanisa kutaura. Asi pakandiisa tisati taparadza. Right. Kuapa chakawira kuno zvapapi? Chichaona sanduko. Chichaona sanduko uye toita sei? Sanduko yekuno ndeyekuti ichi chakabva. Munzeve chakabva. Ndiyo way forward zvandiri. Zvokuti kana ndikafambawo ndinototi ndiri munhu. Zvokurota zviya hapasisina. Komumba Bonde? Bonde zviri naniwo. Iyo kazati? Pada uya kuno kunapa ukunzwa sei ukuonawo sei pabonde? Murume wako kubva kare paya asati auya kuno asati amurapa kunepa tikazomurapa iko uri kuzvionawo sei zvave neshanduko here? Aiwa zvanani. Asi muzukuru kuda kusunungurwa mishonga yawakapiwa yese ndeyauroyi. Ende mishonga yakatouraya vamwe vanhu mumusha unzwa? Ndinobvuma ipapo, ndingabvuma. Yakatouraya ende kurota, kana zvakutana kurota chokwadi. Kana kufa kwaita vanhu waitorota kuti uzati nhenga ari kufa. Zvaitoitika izvozvo. Saka ndinotenda nekutaura kwawaita kuti wazvitaura wega wapupura wega kuti usunungure ugare zvakanaka navanhu. Ndizvo zvazvo. Kuti ndikawigaga ndinotokuwadza vanhu. Kana pane munhu wangu ane chakutaura nakubvunza nawo. Zvakanaka. Kana pane mumwe chekutaurawo kana kubvunza ngatitaure kwamuri imi vana nemhuri. Mwana womukoma wangu akangoremara asina saanokwanisa kunyora kutobasa ende mwana womuwo futi ndo zvanga akangorora zvaari kuitawo futi izvo zvinokomaka. Kungokura musoro zara mvura chinodhima panema kusvika kufamba ndatakuwanaizi Imhepo dzamusha dzaibata kubatanidza nayo baba. Asi chokwadi chapo chiri paya ndekuti ariwe kupata mankhwara afuna kupa muntu. Vapatambi mankhwara ifuna kuti ronza.
imhepo dziri kusimuka pamushonga dzakabatwa nababa siku levaidi baba havana kubata mushonga tichinangwa chekuti ndikuda kuuraya munhu utsinya hwakaitirwa nemunhu akavapa mushonga vamweni akatsvaga mushonga uda kuzvigadzirawo vachivakawo zvakanaka mukati memba yavo zvino vakavapa mushonga ndiakavapa mushonga yakashata nasi mushonga ndiyo nemhepo dziri kukonzera matambudziko evaya kumunhu Pana chimwe chekutaura saka da kubvunza kuti baba pazvinhu izvi zvemushonga izvi hapana here zvimwe futi zviripo kana zvimwe zvinhu zvamaizochishandisa kana zvamaizoona kana kuti kuhope munogona kuona chinhu ichi chozouya tomboti kana kuti rinenge riri datyika rohwere kana kuti rochinja rohwere ridatyika asi masikati mozoona kana kuti pasisina kuitira kuti kana kuti zviripo tenda kuti zvobviswa zvese nemi wacho muchibva machena zvinhu zvangopiswa mene madhara nyaya ikourika baba ndimukubvunza handina chinhu chandingakunze kuti ndaishandisa ichi chakadai sezvo ndambotaura baibai ndaipiwa ndonziisa mbotoro moisa mafuta uchizora handina rimwe randakambonzi dumwa iri kana kuti ichi unochichengeta uchidai kwete saka mafuta achiripo here kana kuti akapera zvakapera zvekuti kana nebhotoro racho ndaingozora uchichipera wamupiwa mushonga uchianda kurusa wakatanga kupiwa mushonga pano wakapiwa mushonga wekuti uchaye home akasara kutosa munanga wachadya 6 days zvakanaka usara kupiwa umwe uchadya muporiji kwe6 days ndakuchidzoke kuti zvinhu zvako zvinasosununguka zvitoro asi ufuna kugerewa asi chinodika chekuti unofanira kugerwa musoro bvudzi rako ripiswa nemushonga bvudzi rako ripiswa nemushonga zvinhu zvako zvidemweni zvinhu zvako zvipiswa zvakanaka mangwara rigobwere kumungwairo mushonga wakaipa nechipoko chisati kurambe chikudhisa zodzoka kudari kwavo wangofara wangosokora kana paripo munango anafara aiwa ngatisuzukeni kana pasina mumwe ane shoko aiwa ngatisunungukei pamusoresero ndine kubvunza kwandida kuita nokuti nezuro patakagara patakatesa tine kutaura kwavazingi vari kuita seku takakovedza timbosvika tichikurumba vaitaura vachiti vaidedza pane vaidedza vachiti maxwell huya kune zviri kuitika ndatsva kunoku vachitaura vane zvavaita zvokuti iwe rakubhonzeri ine rakubhonzeri ime nyama idya ikoko yangu kunoko yakakwana vachitaura kana kuti mamwe mafambiro anenge aiitika mumhepo saka mubvunzo wangu uripo ndewekuti ko maxwell uyu zvanga zvakamira sei panyaya dzavo ndiani wacho maxwell ndi baba wangu mwana wavo ine ndizo muzukuru wavo ende hapo pana takangoti uyu akunuko ari kuramba anze ini handindi kunanga kwezi ndonamata apa tikagera apa tsidza apa kana paine zvikuitika muchazoona mene musamanyisana zvanzi musavhunduka henyu pana pamusoro penhau yamaxwell maxwell hongu anenge ari munhu akarema asi kana tichingatagera bvudzi iro rababatasana nemushonga nokuita kuti madhara mangwana afanira kuenda agerewa bvudzi munofanira kuita make sure kuti baba vana vagerwa bvudzi rapiswa nemushonga nekuti zvese zvinofira pakugadzirwa kwebvudzi rababa nemushonga manzo zvimwe zvandinoda kubvunzawo seku maxwell uyu ane rimwe gore rakaenda kumusha notora ivhu pagwarama saka tiziva kuti ivhu racho wangatumana nani wakainaro kunoka tiziva kuti wakati vachiti watumwa nabamwina saka tiziva kuti ivhu irobva gore iroro 2003 rakashandei iye akaenda kun'anga nditi makatorerei zvakanzi toda kudzorera n'anga yacho ndiyo yakataura kuti muuye neivhu rekupi rekumakuwa kuguwa ramai wako asi nyaya yaivhu kuiziva ndobva nyaya yevhu kuiziva
uri kuiziva nyaya yekuti makaita urongwa hwenyu naMaxwell kuti Maxwell anotora dhaga muendera ari kun'anga andiri kuizivawo nyaya. Takaenda tisi kwang'anga, n'anga ndiyo yakatiudza kuti muuye neivhu raguva ramai wangu. Saka Maxwell paakaenda kumusha akanotora ivhu ira ndokuuya naro. Ndobva taenda naro kune n'anga uya akangotambira. Zvanzi aba zvapera muchaona auraya mai wenyu muchangomudzawo wafa. Ndipo pakaperera pacho. Hapana akazomboziva kuti zvafamba sei. Hamana kuzonzwa kuti akafa. Hapana. Saka Maxwell nhasi zvaakuti handiende kun'anga. Kwapo maenda sei? Nhasi zvamakutadza kuuya naye. Ndime kama maifamba naye. Yanga ari mukuru ndaimutorawo ngemukuru kuti toda kufamba tofamba tese handiti. Iye zvino akazotanga kundipandukira kanene. Handiti avaudza ivo vanzi baba mudini wacho wakaipa handidi kuenda iko. Handiti. Saka inini kana ndazvifambirawo ndinenge ndaziva kuti apapo apafambika. Tofanira kutsvagawo panondiponesa. Iye akakuramba. Okay. Ina handina kuramba kuuya kuno. Ende ndatozvisarudzira ndega. Ndakatozvisarudzira ndega kuti zviri kuitika izvi handina kuti zvakanaka. Ari ngatimbopa mai mukana ndaona vane zviri pamwoyo pavo zvavada kubvunza. Pamusoresi. Ini ndinoda kungobvunzawo hangu. Pane hope dzandine mborota ndiri mumba imomo. Ndomborota muchifamba nyoka. Mumwe ichitenderera mubhedha. Pamwe dzimwe nguva ndomborota futi miri inenge iri nyoka. Asi musoro uyu unenge uri wedatya. Munenge muri mumba mandinenge ndichirota kuhope zvinhu izvozvo ndichizviona kuri kuhope. Asi pandinozomuka hangu handizviona. Saka handizivewo kuti zvinenge zviri mumba zvechokwadi here kana kuti dzingoriwo hope. Apa dai mumba muna nyoka kana chii denda kuti nemoto chakati. Uroyongoro munyama mako. Zvinhu zvakaipa zvaiuya pamba nekuda kuti angaina chi. Angaina uroyi muna uro nechipoko uri mumba. Chipoko munosangana chikupi? Makuwa. Saka uroyongoro munyama dzakwe pada muzopa mushongo chane kurudza zvakatopera. Hana zizi kana nyoka uri mamva. Dai nazvo so akundu zvatono atinonoke motiziva. Dai muda kuti maya akatora kare zvo zvatoya pachena. So ndari munogara zvakanaka. Kunoka ndiri amwe uzoparadzana nandiparadzanise vanhu achindira kuti muzovakana. Izvo nai? Nai. Saka seko tichikudzoka panawe Maxwell. Because Maxwell ndiye baba wachena. Saka Maxwell asa unogona kuya naye? Ari kuramba. Pese patinouya kuno kutotaura kuti togadzira mishonga muno mwaya pamwe pake basi. Munogadzira mishonga muno mwaya pamwe pake. NeMaxwell asi mukomwe mungatadza kumubata kuti ande. tisingade kuita zvehondo. Tichitovaudza ende tichitoupdate kuti kuri kuenda wange Saturday yafanira kunge ichiuya kuno kwazochinjwa Sunday. Ndakatotaura navo ndikati tofanira kunge tichitoenda tese mukomo imamufana kusara. Saka Saturday iyoyo haina kuzokwanisa kuti vanhu vauye kuno. But iyo havana kuzotsvagawo futi vakomana vanga vachimbouya kuno kuna baba. Kuti vakomana ko Saturday yakamira sei kana kundibvunzawo ini navanhu. Saka Sunday tauya kunoku hatina kuvaona. Tazonzwa kuti havasi kunzwa zvakanaka. Havasi kunzwa zvakanaka ndozvavatarisa kuti vachiuya tibatane pamwechete navo kunoku. Saka iri nzira futi yokuita senguva ri kunzvenga futi kuti wauye tiite sei tingobatane pamwechete nababa. Aya, imimi pamakati handei nemuromo wavo mashoko akabuda akati chii pamakati toda kuenda kwasekuru tasvi kunobatsira. Pekutanga vana kuramba akati alright. Ino akatondifonera akati tinoenda. Mangwana yacho havanozobati havanozouya. Tikatwamira mutauni zvikanzi kana mchinge masimuka muzondudzi. Chitoti ana baba vaita sevakasimuka kuya ndobva kumba kwavo. Takatowamira mutauni. Ati havana kuzombobati isi vatangosiyana navo ana baba pako hatinazombovhunga nezvavo tangoti handi sezvo ndandaudza utano kuti handi. Vandimakatovatisa.
pamwakazara kutsvaka ini wakanditi ndiri kuchechi chechedu yasumudzwa mhemarata nemhepo saka tasarudzwa varume kuti tirareko kuchechi kokumangwana timuke tichita sei tichigadzira rufi ndo matauriro akandirwa kuti saka ndo kwandiri ichechipiwe ini ndakazovabatawo zvakare muswemandi zimusisane ndakazoti vanenge vachitora muchechi kati muswemandi ndakatawo vabata makuseni nasi chipira nje ndakabata sande tanzi tizodzoke mande futi ndakabata sande manheru kubva kuma9 kusvika mande makuseni na5 wavazonditipindura vakangondipindura vakati ndichaona pechituru pachina vazondipindura kuseni kati ngatisanganai na8 mutauni zvikanzi haina handisi kukwanisa kuenda ikoko plus handiti ivo vakanodurura here nyaya dzavo ndikati aiwa kana muchiti sekuru vakabvuma nyaya dzavo koimini mune dhaga ramakanotora kumusha raambuya makaita nasekuru pamwe chete zvoda muri pamwe chete muchibva matati makarishandisei makaritei muchenurwe pamwe chete vambonyarara kundipindura ipapo ndopavazoti nyaya idzi dzihombe ivo watova baba ikoko ichitoona nezvikoko fandati aiwa ngationerai pamwe chete bhozi ndini wakuru kamoto zvahisitiri yemumusha saka muta muchionesana nevamwe isusu vamwe titori vadiki toda kuzivawo zvinenge zvakaitika kana ivo muchiti sekuru zviwanorwe muchibva matati paipai makadai pari pamberi pedare zvikanzi togona kuzoenda mavabvunza kumba ndikati kumba hakuite toda kubvunza pamberi pedare panoziva pekuti tobva tanatsodzwa chokwadi ndopakazondipedza vachiti inini handine kun'anga message wavha wandisendera iyoyo then wavha wazotema kuti itei zvamunenge mangoita ikoko kana inde mubva maudza chi n'anga yachina kuzoni tapedzwa nababa wedu ndo message wapedzwa wandisendera ndinayo mufoni mavo baba wapedza vandiyako azoni kana muchifunza vamwe waitedza kuti kamuchifunza vamwe ndakupedzai ine munenge waudza ikoko ini handisi kuya ikoko ndapedza fanangoti alright good day bye bye nasi obva rangoti mamukasiita angoti vakachinaro nyaya andazvandazombotaana sekuru ndimi abatsirwa nasekuru ndimi vekutora mupfuwira mashoko yenyu kuna sekuru tazvo ndekuti aiwa ndongotenda nokuti inini ndanjifungirwa zvakaipa izvi zvakaipa zvakanaka hapana asi apapo nhasi kwauya meseji zvakare kuti endai ikoko ine achitoti inini ndakaipa steri ndikuita kunge ndikuwafurirawo pachina hana kufurira munhu zvakandinetsa ndikauya ndega kuno avo vakandiuya pavakanzwa mupepa ichi vakabva vauya kuzondisapota zoti hana kuvaudza kuti uyai kunoida pavakangoverenga chete vati sekuru avo pavamunini handi vauyawo kunditevera ini ndikuuya kuwaridza bhuku rangu kuno saka ndingotendawo sekuru kuti wataura chokwadi chacho kuti ine handina ropa maoko ende mishonga yandaibata yaso haisi kuuraya munhu ndiye kuti chi ndidai ndisasiyane nevakadzi vakawanda ndio zvakandidenera izvozvo mumwe wangu uyo manje akuziva zvaanoita aiwa sekuru vati saka ndida kungobvunzawo bvudzi iri ndikagera ndouya naro kuno here unotogererwa pano muzukuru unotsvaga reza unotsvaga reza uine reza yako unogererwa pano robva ragadzirwa pano ropiswa pano kana pane mimwe mishonga yamunozopiwa ipapo mese ezefemili mumwe nemumwe mushonga wake mochipiwa kana bvudzi ratanga ragerwa rapiswa nemishonga ndanzi ndipiwe mumwe mushonga wakumwe ndizvo kana ndakunzwa musha unozopiwa apa usiku uno mushonga ipiwa usiku ndozopiwa zuva iroro handiti unozopiwa mangwana apa ukarara pano ufana kuti ugere kuenda kwasa mangwana ndiri kuenda mangwana ngora kuseni sa unoziva kuzogere warini mutidzira mandi chipiri nasana kusenza ndaida kuti ndinosenza hafudei ndosokumbira ndouya ukauya usamira mvura ino unokumbira kana muchinge mauya mongoti kusvika mumwe nerese nyi mongotiona panza toita kuti mutobatsirwa netime semaoko musunguke